Ndinonzi Mai Muninga. Ndinorimawo ndiri kusentinari kumashonal and central. Ndinorima tobacco, soybeans, nechibage. Asi pandau yapano ndafara zvizhinji because ndinenge ndazaruwawo maiso kuburikidza ne field day ye NTS yatakokwawo yatasvikawo pano. Ndaonawo the other side of the world kuti panokwanisa kushandiswa the greenhouse technology tichirimawo horticulture crops akasiyana-siyana akafanana nemacucumbers, matomatoes, pamwe chete nema watermelon. Ndafarira the greenhouse technology and I hope and trust that as farmers we are going towards that because that is the way to go this time. Nekudawo kuti my weather conditions ari kuchinja. Naizvozvo kana tikaembrace this greenhouse technology nokwanisa kutibatsira. Ndafarawo kuona kuti pakati pemafarmers pane madzimai pamwe chete nevarume vari kuedza kusimudzira nyika yedu yeZimbabwe kuburikidza nehurimi. Saka ndaitirwa zvakanaka nefield day NTS ndadzidzwa about different varieties of horticulture crops which we can use and ndaonawo how they produce their seeds and ndazvifarira ndaitirwa zvakanaka. This program was brought to you by Farm Shop and NTS.